Ini ndiri mukadzi ane makore 37 ekuberekwa. Confession yangu yakasangana zvose netestimony. Iniwo pandakapinda mumarriage handina kuziva kuti murume wangu ainge akaromba. Ndakaona murume wangu aine zvose, imba, mota, furniture nebusiness rake kuSouth Africa. Saka taiti 2 weeks kuZimbabwe, maybe mwedzi tiri kuSouth Africa. Munoziva ndainyatsonzwa kuti life is good. Kunyangwe vanoziva murume wangu vaitomuti LG because interior yemumba medu yaingova label LG. Then imba yekuSouth Africa had no problems. Yaisava nemitemo, but yekuZimbabwe yaiva nemitemo. Waingonzi chakati usabata ichi, usabata. Paiva neroom yandainge ndakanzi handifaniri kupinda, no matter what. Akandipa reason yekuti ndimo mune ma-electrical boxes nema-tools ake. Saka room iyi hazviite kuti upindemo. Saka room iyi, for you to access it, waitanga wapinda mupantry room wozopinda muroom iyoyo. I'm pretty sure kuti kana munhu akambosvika pamba apa will know this. Nekuva mudiki I was so naive, handina kana kumbobvunza zvakawanda, plus nekuspoiliwa you forget and ignore everything. Zvinhu zviri abnormal unozviona, but nekuda kwehupfumi you just brush it off. Taiti tiri kuSouth Africa aikwanisa kundisiya ndiri ndega, but kungosvika kumba kuZimbabwe waigara wakatariswa kudai aisabuda mumba. I remember the day randakazoramwa musha. I was still pregnant ipapo with my first child. Ndakapinda mupantry room ndichida maspaghetti, but ndakaona kuti the door rinopinda mumadroom raiva rakavhurika zvishoma. Maibuda chiutsi. Chiutsi chacho was like mute so, but chaive ne-strange smell, sort like metallic taste yaunonzwa in early pregnancy. Iniwo ndakatoti, baby, are you in there? Are you okay? But ndakangofira kunovhura dori ya ndikabva ndangoona rima. The next thing ndakazoona ndava pahospital bed kuAvenues Hospital and I was bleeding. Ndakazoita miscarriage and until today mumarriage yandiri mwana akaramba kubata, and during divorce my ex-husband told me kuti mwana wawakaita neni zvakagumira ipapo. The reason for my divorce I never told anyone. Ndakangoti handichadi zvemusha. People tried to cancel me back into marriage, but ndaingoti handichada. Zvonzi tipe reason yacho, ndaingoti handichada hangu zvemba. Only my church elder, but this is the first time that I'm sharing my story. Saka sometimes I have flashbacks yezvandakaona. The memories are just brief. I remember opening the door and seeing Murume Wangu Achiitira Bonde nechinhu chainge chidhori, almost like my sex toy, but chidhori ichi was like alive. Utsi waibuda mune rimwe dish, but raiva rakagadzirwa nemuti, makazara mapictures, handizivi kuti ani. Saka chidhori chiya pachakatendeudza musoro wacho chikanditarisa, I then collapsed. Testimony yangu after ndaitaura kuna elder vekuchurch, I then decided kuzvinamatira ndiri mumba, because church yainge yava kuda kuita as if they use my testimony to get big. Saka ndakaramba kurekodwa pakamera and I walked away. Saka ndachida kungotaurawo hangu nyaya yangu kuti muizive kuti guys, munyika umu mune zvakawanda chokwadi. Ndakatombopinda none ma1 aya, but izvezvi chakundirodza ndechekuti mumarriage yandiri izvezvi handina kana mimba yandiri kubata, ikangobata inongobva. Izvezvi ndatomumarriage yechi3 kubva pamarriage iyoyo yandandinayo nemurume uyu akaromba. Saka ndinokumbirawo vangakwanisa kundibatsira guys kuti ndikwanisewo kubata mwana mumaoko angu.